relationship yako yanga isingambonaki. You hear me? Relationship yako yanga katonhora. Temurai. Nhasi ndoda kuti temurai ndimbokudza nyaya dzako. You are so boring men. Murume wokuti uri pako unaye akutotaura vamwe vakadzi. You are so fucking boring. But mari yako ndakadya. Pane vamwe achaluza. Vamwe achatema kuti mai ndiri kutaura nerunhare rakatengwa nani. And the other thing, inini ndaitengerwa foni munhu wandagostira ndakapa house address nditemurai. Munhu akazondibvunza kuti foni yasvika ndiani? Inini ndiri kukutuka nefoni yemari yako. Baba. Ekusalayo pano unovada here vanhu vaunotamba nava. Temurai, do you love them in Mario account mako unovada here? Vana lakshara vanovada. Usati kuti ndivhurike iwe wanzwa. Ongosingandipe nyaya uchinditi ndifambe nyaya dzekupi dzalakshari iwe. Ukwane. Usaye pano chiti baba. Remember ini newe taitori tsuro nechinyavada. Taifamba vanhu. Satani. Dzikama temurai gwedu. Dzikama. Aiwa kazeni vako handisi kazeni vako. Iti baby. Iti exi. Exi vaikungangu. At least ina unondi ngangula chikiti. Asi inini, well, the remit was flushing and flushing. Smack over. Yeah, I can repeat it last time. Pete, the grocers was yummy. Uringwambi, address ye pano yakawanikwa sei. Address you are the one. Account ye summary, you are the only person anga anayo temu. Pakapinda mari yakazouya akaondochinzi, did you check the amount that I put? Hanga, but iwe nini neuhanga hwangu. You were contributing to me. Anotenga mushonga every month, every weekend yani. Enda unorapisa vabe. Andizode kukupinda dhipi wangu. Andidi. You know me. Ende unyatsoziva kuti ikoko ndikada kukushashavira ka. Ndinokushashavira. Ini newe taita zvidavadu kuseruko. Ndakakuudza musi wa 21 kuti I'm going to Dubai. Musi wa 23 akandita congratulation yeku Dubai ndiani. Iwe unopenga here iwe. Unyarare kuti zi. Unyarare kuti zi. Unyarare kuti zi. Ndatiko yeye inonzi yekuchi yakakanzeliwa yeye. Inonzi yekuchi. Nasi mpinga yangu nasi yakumamiswa. Aiwa mpinga iri kundita hindizivi. Sisi Etheu. Ari kuti handizivi. So moda ndimudi. Atina kuswera here that day tichimirira. Hanzi iri kuuya yekuma uinonaka. Mama, handipengi iwewe ndakakudza. And I told siyana ineni fridge mkuiona. And chimira ndikuudze, let me tell you something. My screenshot you know kuti and I'm not going. Utanga wauya neangu yeku WhatsApp. Tanga wauya nechikiti changu. Tanga wa spread chikiti. Iwewe you know kuti unacho. Kana uri ende chinewa uri wega. Uri wani baba. Temurai. Hands no face, no case. Exactly. Because you know kuti iwa una face. You know kuti paya. Adaira. Apa tikumanikidzwa kunzanzi ndiri mukadzi wokuti defensive. Wawa here Brenda. Hands no face, no case. Tikumanikidzwa ndamegeu kumata kwakwe. Hanzi chi? Amegeu rumwa ruskane kupi. You are a girl kupi. Ina ndisi grade 5 ini. Ndiri grade 3 pa lunch. Luxury time yakaenda kunotora mapopo.
kumba kwaticha mubvunze laki uyu. Murume Trey, murume haatombori ngotani, murume kana ari ngotani hameno ikoko mndava mafeelings iye muriwo account make ka ini nomwe musi akandikandira chimwe chirwo akuseru zvikanzi ita zvetiktok yako, you are not giving my time. Ndobva zirume hausi kuziva iwe munhu wandaidanana naye uyu ndaidya mari maworld remit fucking enda kana ndine nzora paDubai ndiye aindibvisa munhamo yemabhisho skata ekusalayo Temura, iwewe chitongogara watongoziva kuti now people they know you. Zvinobatika nezvako zviriko. Ungada taipa Temura ikona kubvunda. Une BP ka iwewe. Type fast. Remiti nezita. Ada uzokufundisa sena nazvewe. Unoda kusungiswa nachi usaite izvozvo. Ndati ana uchiziva isa. Iwewe hauzviziva kuti unonzani. Usandi blackmail. Kuti nayo tataiona iwe. Proof iripo vanhu vatori nayo kuseru. People they know it's you no matter what. Proof but you unoziva vanhu vawakamaka. Unoziva vawakamaka ndinoziva address yake. Vanhu vawakamaka kuzoti vamwe vanhu ndinovada. Iwe umiswe. Ndiani pano aida nyaya yehuku yekwa Whitney? Nyaya nyama yekurufu rwa Whitney aida ndiani? But waiuya iwewe neaccount yako hombe uchindikutidzira uchiti ndibvunze musi hot seat uya. Musi hot seat wanga usinganditumi nereal account yako kuti ndibvunze. Wausinganditumi here pandaibvunza about magirl child and stuff ukabva wanditi ndibvunze nereal account wakanga mwati uri ndobva wazonorova futi naTemurai gwedu. Iwe miswa. Ende inini ende kutunda wakatotunda Temurai. Yutundile isitundi umtundu zvano. You know who are you? Ini ndakakudya. Ini chikiti changu hauna uchidya ini Temurai. Hauna kana hazvinambodhumana. But exala you aikokota you. Kokota pia. Kopa waitaura kuti herimwe bhebhi rangu rekuSA. Unoita uchikangama uchidhakwa champidi gori. Wakaramba iwo nati ndinokudira kuti kune umwe munhu akandiramba. Ndoita kunge ndisingazivi but I know myself. Vachihoro muriwo account you love like that. Wanzwa. Ndoda kubva ndakuudza ende vanhu vawakamaka ndovaziva remember. Vachihoro muriwo account yavo unovada nemoyo wavo wese. Vachihoro unovada like that. Then mugosi avo unozwa kuti unovada because unoda nyaya. You like the nyayas. Faka ena. Hanzi zvoni no face no case. Mwana wenyu ndamuti nudzva akati no face no case. Temurai. Hanzi no face no case. Apa wangozviporongera wega unoziva. Apa wagwahombe. Tingada kuenda zvimwe zvinuka. Ini ndiri kutaura tibuditsa nudzva rangu. Wakuti no face no case. Faka ena. Inekusala yotaiti sana tiri vana vanyamunhu. Uchiti mama. Waiti mama maybe ambuya. Maybe anenge achiti mama kuna lini achiti zama kuti ambuya. Hapana chandomiswa naye uyu mama uyu. Anonererwa. Ataura kuti kwanzizvo ndaifonera varume. Murume wandaifonera nevideo call ndiye. Ndiye wandaifonerana nevideo call. Ndiye wandaifonerana newe nevideo call. Iwewe Temurai ndi wandaita naye video call. Tichingoita huya ndikunyenge. Kunyengeterera huya ndikunyenge. Ona energy yawinayo. Ndoya nema screenshot ako. Mira. Ndimboya ne screenshot rako uchitaipa vanhu vambobelieve kuti you are a typer.
mhira zvanoita izvo zvokuti anotaipa fast. This guy can type. Uya nepeji rako rakadai uchitaipa iwe. Yes, maya undipushe manje andipushike. Yes. Uye nemafunso kuda kusungiswa nati saite izvozvo. Anondisungisa kupi kwaanondisungisa? Kupi? Kunasa unofungidzira kuti kuno Brenda Kukupusha. hanzi green scrib. Handi unoona kuti anonyora green scrib iro ndiani? Green scrib ndiani? Ndouya negreen screen nepakati green scrib. Pawaindiporongera kuseri uko chindibvunza kuti waindaisa green scrib rako. Green scrib ni. Dofo. Iwe waiwanda kuti uite COS wakariwana sei? Aiwanda kuti chirungu English test wakaipasa sei Temurai? Naimi newe Brenda ku English Temurai yakai unozati chero English kuinyora hanyatsi kuigona. Hanzi na foka unati manje magosti anodo kudzidza. Magosti matofa anoshota. Ende Temura chirungu chako hachibude etwo ndagara hachibude. Ini ndinoti hachibude chirungu brodololo. Chirungu hako hauchigoni. Temu, you can do what uridofo. Look at your English. Many people want to body aiwa chirungu Temurai uridofo zvako. In your real account, in your ghost, chirungu hachibude. Temu hako chirungu hauchigoni. Zvamwari baba, chirungu hasi sibling wangu mama. Chikomba chandaitisana nacho. Chikomba chandaitisana nacho ichi. Aikuti mama in the name of Ambuya. Ndichikudzai vachihoro. Kana manga musingazivi, maive musiri mai vakabereka Temurai. Maive mai for the Ambuyenes. Manzwa. Vachihoro. Makanonoka kubvunza mari yeroora kuna Temurai. Dai makapiwa mari yeroora. Esora kocha makuvangu for the cheating you in a vote. Aikuda zvake. Aikuda hake. Nachama for cheating on you. Inyayo kutongoti Temuraika ndaingomudo like that. Temurai ende ini newe. Iwawo. Awaidiwa. Iwe waindida Temurai. Waindichemera chidziwa chechibharuma iwe. Waichema kubudisa dziwa. Ndikoko boys. But your English doesn't make sure. Even vanhu pavakanditi Temurai ndiningi ndaibva ndavaudza kuti ningi anogona chirungu. Your English iri subliminal. Ameno ikoko. Iri subliminal. Nati mama ndati kana manga musingazivi amai vangu Temurai paka kuti mama. It was a way of Ambuya. Manzwa. Andisi sibling ya Temurai. Muri kundinzwa? Mawa. Alright. Makanonoka kumufonera imimi mawa. Kumuudza kuti mukwasha ndokumbiro mari yeroora. Manzwa. Nyada utsiurwa uyo mai uyo. Nyaya haiperere. Taurai nemwana wenyu. You cried for me. Ngatsiurike. Saka muda unditsiurani nemi. Mwana wenyu akanzi Temu. Mese hamutsiuriki. Ndati English yaTemu iri subliminal. Zvinhu zvacho. Ina handichazivi. Iri subliminal. Iwe luxury wakagara ipapo wakati siti uchiteerera. Subliminal English. Kuda drama. Ndanzi ndimuteri ndozotaura newe manje ndikutosvika kumba manje ndipe 10 minutes. Ndamumiutisa kuti nganyarare bhoza angachiti mwana wangu. Apa ini manje ndini mwana waakazvara manje. Temu mwana wepano. Manje ini ndiri mwana wepano ndinotaura ka inini baba vangu ndiani akatanga kuziva rudo rwenyu na luxury between me and Temu. Ansiri ndakatanga kuwa my introduction. Ini Temu mukwasha imimi dedi luxury ka Tema angasiri mwana wavati horo kuti mwana wokuzvara mukwasha manzwa dedi laki
tidzokera naye oright. Alright Nati. Nyaya yekuti igadzire kuteerera studio mana toita sei? ndisiye ndigare pamute mana pedzera naye ikoko Toita sei kuti nyaya iyi ipere? hanzi naTemu nai Brenda. Temu ati chi? Temu haana kuti kwa inini ndinofonerana nevanhu mavhidhiyo kofo mari. Kunyanya iye. Anga achidaro ndianga achitodena Nati. Ndiye atondidena. Saka ndipo inini ndine muromo iye anotaipa ane zvigumwe Munoda kundisekesa nenyika imi vanhu. achihoro munoziva here kuti Temu anomwa mapiritsi eshuga. Hafu sei. Anozvibaya ijekiseni. Nhasi unovata usingagoni kuzvibaya zijekiseni riya. Nhasi jekiseni richakuta unozvibaya guvhu. Unozvibaya guvhu iwe. Nhasi ukati jekiseni rako reshuga ndere padumbu. Imagine Brenda, iwe vanhu vanozvibaya mainjekisheni epadumbu ayeshuga chii chine chaitika? Chii? Kwete reparuoko anobaya repadumbu apa. Chii? Hanzi calling a married man asking married. Anini kufonera munhu ndiri naked. Apo wakutongotsvaga. Subliminal. Chidzokera naye kwacho. Hanzi ari subliminal. Ini ndikafonera murumbu kana ndichitofona ko mavhidhiyo ko akadi married man indinofona for married man. Why not? Uri subliminal iwewe. Iwo put the proof yekuti ndaifonera varume vanhu ndakashava. Put the proof. You. Faka proof. Temurai. Iwewe kandiwe uri kunditi ndai newe Brenda. Temurai hana kuti ndaifonera varume vanhu. Nai Nati. Alright. Hanzi nemwana wenyu ndaifonera varume vanhu ndakashava. joka yokurequesta pane platform yakazara sinodofuka kuti anodonedzwa ndiani pana Anotamba nani Kuburuka akwire kwezvakare. zvake. But Nati iweka. Nyaya yenyu iyi inofana kupera sei? Inogadzirwa sei? Iwe uri kuda kuti Ichatopera kana pane ngwambi ichadhilita TikTok. Chireshe pane achaenda chete muchaona. Ekusalayo ka mirai. Pane achaenda. nyaya. Ini ndakanda achidhiraivha mota mirai muone. Handiti Ndakanda last year mafungu. girlfriend yako yakavhunika makumbo. Wandidena. Last year makandimisa nhau dzangu mukavhunika makumbo. You know what I'm talking about. Ukanditi Nati, you are too dangerous. Ukanditi Nati. Wawa iwe joka tikwanire wawa kuti pano pane mukadzi andauroro. Ini ndotoda varume vanhu ini. Bvunza vhoka uyu. Ndotodanana naye asiri murume womunhu kudaro. Ndotoda varume vanhu. Ndikati basi ndoda nevanhu vasina varume. Hanzi Nati, I love you. Ndikudei. Ndokuisa pai. Idanana Temu uyo. Kumhata kwako joka. Type yako. Usanikanganise. Ini ndoto ende hanzi ane shuga ndiani nditemurai. Ane shuga uyo anozvijunga. Ini nakatondudzwa ndisaudze vanhu vakawanda even vanhu vaidanana na vaitondudzwa kuti vangadondiramba vachiti ndakuda kufa. Pana luxury makuti kwidzira vanhu kuti zviite seko. inazokwidza vanhu Nati sorry kani Queen Nati sorry ndokufarira sorry kani. Amwe mandiwingira man. Unotongoona kutongoti. anzani watareta akwidza joka kani ndisajoka mana ndisajoka Sorry kani. Nisha dzisa joka. Nisha. Dzisa joka uyu. Ngaende kubhini kwaanotambira.
because ana discipline. Andisana asina discipline bana. Aiwa chirwere hauna. Une shuga. Usada unyepera vanhu kuda kuwedzera. Une shuga. Ishukela emzimbeni. Kana uri mngwambe ndanotenga chi sugar test chiya. Uise ropa rapo uvhure uyu. Diabetes. Sugar diabetes you. Une sugar. Unozvijunga. Unayo kozvoda kurambwa. Unayo. Unayo shukela. Shukela. Inini newe taidanana wangu azvitombode kurambwa izvi. Ini newe tatisingadanani here. Ramba. Ichidaira ini newe tatisingadanani here. Yes or no? Sugar. Sugar yakaverengwa makore. Ko polisi yako wakazodii? Polisi yako wakazoita sei nayo? Idzo dzobatikana dzobva dzanyora sentence yeshuga ka. My name is Temu, I'm diabetic. Uri diabetic nebipolar zvese. Izvezvi unenge wakabata? Hold on, Danky. I know what you are when I just signed bana bandit. We are going to trans bana bamudzigisa. Ebo. Madam mama mundikwanire mazvinzwa. Ndakufonera yuko amusati maritena ko yangu manzwa. Nditori newe nehasha ndimaita nduye ndizobvumburana naTemu panapa. It's not. Hi Trey, how are you? Jebo, and don't something. You can ask. What remember? So it singing combination na prostate. Yes, I remember. Okay, pale mpaka poema vile to not awinandiani. If you still remember. Oka for any vile. The video vendere video ungarona ku WhatsApp kana ungarona ku TikTok post. Ndakaripiwa ku WhatsApp. Okay, can you see the number so we can trace it? The number ndi munhu wacho ndomziva. Yeah, can you give me the number so I can trace it then? Munhu wacho ndomziva zve munhu yeye vanhu vacho number yacho munhu tongori nayo. Alright, so because yanga kanyorwa Temu pamusoro ungawaise ko Temu kwedu. Yeah, so if you release the number right now, then we all know what Temu ndiani because munhu ngati shutama na every day. Achitrolla. Iye akazondipa ke because ndainonoka kunotora akazonondipa futi ku unonzi kuchi ku uyu kwake kunonzi kuchi ku TikTok because ndainonoka kunotora. Okay, but do you have the WhatsApp though? I will check. No, I don't think so. Because can I only go WhatsApp? Then surely in a pandiri right now, I'll be able to trace it right now. No, my WhatsApp ake pane patata kutanga kuita kaku uyu, but iye not iye Temu uyu. Because yandaka player anchazi ndaka pano, but iye kutanga ndakaipiwa ku WhatsApp. Okay, you could tango a player via WhatsApp video. That's why I was asking you used to have it. Alright. No, if you don't have it, that's fine. But Kalongo Nayo, I was going to be able to trace it right now. Don't go to Sati, WhatsApp, Mr. Man, and whatever. Number the uyeyuka address unzi ndiye. Akakutumira na WhatsApp. Aiwa iye yuyu ndiye Brenda azvirambika azvibvumiki. Saka zita rake ndiani Temu ndiani ane main account obviously munhu wekuziya watototamba naye tese. Wakanyora uyu handiti pakanzi Temuwa zita iro rakanzi uyu. Ndiani mete? Arnold, who's Arnold? I don't even know who's Arnold. Who's Arnold? Anthony Zee.
baba kwende kuphi, baba kwende America, they're not to pay. All those things. Who does? Who knows Arnold here? Trey. Yeah. What do you, bro? What is it? Abana King, what do you? No, like I just wanted to find like clarity so that ende unongopisisa vanhu vaunoda wega wopisisa vanhu I don't wozoda think kuti vanhu we vasataure have about vanhu vako iwo temunyarara zvako urisewe temunyarara siyana nekuda kupisa vanhu kuti uchapinda nemafeelings vanhu vako vakukanga temusaripotange zvako inangu siyana nene ndapota hangu kana uchidawo zvokutorana nene ka uya tite 1v1 topedzerana iwo temu and then havana mbotaura nezvako but kana uchida nezvangu kuti directly to trade ita nezvangu straight then topedzerana hanzi nhatu you are not showing us proof kuti urani nhaye wesite who are you urani proof yambuya vani. She knows the reason why she's not sending because munhu wachona knows my addresses and stuff kwa akasungwa siyai munhu ndotaura nemuromo wangu ende hazvindombondiurayi iye ngauye neproof akatosenda atoona kuti kwabhaizika ende nyaya zhinji anotanga ndi pane akaundi hombe ekusalayo nyaya zhinji ende ndogona kutanga inini temu ende munhu andoda kutanga manje imhepo yachapungu igaditongosiya ende nyaya iyoyoka akatombondibvunza kuti nyaya iyi natoka yewepika ende unotogona kutolainwa zvechokwada kutoziva kuti ndiwani hapanoita hondo ndava ndakatomboviga imwe nyaya wakandiudza straight neakaundi yako hombe ndobva ndaiti gagaga iwo ndoono nditipe evidence kangani pawaindimisa wandisape vanhu evidence for the term ina wada wasani ito andangu anyway but please don't include me panyatsi exam nichi so I have other better things to do but wandi include panyatsi exam obviously as this book term you can't say it as a tray pane pachitaura voice remwe munhu ane real account yakachitaura then you take me as a tray ndakatokumbira zvakanaka kuti can you kindly remove the post yakaisa wakatega kuti train nechi it did not listen so inangu asitazomisa nayo around she but kindly I repeat uchikwanisa unobvisa zvimapost unongovaisa because I have nothing to do with my stories. Hold on ndazopaka manje hanzi mira sorry inini hanguka ndine problem yakutaura chokwadi ndiri kunzwa hanzi mati munotreka chizviya kana ndakavhura yangu pano yangu handachizano mati munotreka chizviya no luxury natizoni kana nati akuti akaona video kuwhatsapp wakati unotreka chii wewe ndokuti zoni vanzani nati kana akapewa number kana akapewa video kuwhatsapp WhatsApp number, then we try to track it. Okay, so you end up a number. I'm going to track a number. That number at Tim grade. Okay, I want to go because bro, WhatsApp is encrypted, man. Mazinzo. WhatsApp is what's king. But Pan is really more than that. Panaba panengweyo china anyways. And Joker, unokwasa mira hold on king mira. Joker unovhumudzwa wako kutaura. What I was trying to say kuti kana uchizotaura let other people vataure waibada. Chete but unovhumudzwa kutaura mukoma wangu. Utori munhu mukuru and another one musakangana game rangu musi wa 15. Okay, thank you very much for the opportunity, but it is possible that WhatsApp can be tricked. Yeah.
It can be fixed and it can be removed easily. Yeah. Pana pane mweya tsvina tokumbira kunamata. Padiwa munabatwa madapostita. Alright, yeah, chinamate. Mazona sendisingavhure pano rangu. Pano rangu pane mweya tsvina pano. Hanzvadzi yangu une mweya tsvina unokutera. Yatinamate. Every time. Muropa raJesu. Tinonamatirawo peace mukati memwoyo yedu Jehovha namasimba ose. Tinonamatirawo kuregererana munyama dzedu Jehovha. We pray for deliverance in the mighty name of Jesus. Tonamatira vanhu vane shavi baba remasimba ose ravakaiswa naSatani baba kuti muribvise baba nemuzita ramambo Jesu. Mubvise shavi roro rikuita kuti vanhu vakanganisewo vana vevanhu Jehovha namasimba ose. Tinobvisa zvese zviri paperi pedu Jehovha namasimba ose zvakaiswa naSatani. Father Lord, I thank you because I know you are listening. I thank you nekuti ndinoziva kuti munoteerera whatever we ask for, you always say yes. Bring peace in people's lives in the name of Jesus. And we also cover ourselves with the blood of Jesus. Tinokutendai Jehovha namasimba ose. Tinokutendai tenzi. Burukai baba. Burukai Jesu. Cover us with the blood of Jesus. Amen. Yeah. Amen. Yeah. Amen. Powerful. Powerful. By the power that is above every power, by the name of Temu, you are completely lost. Was everything that was done by the in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Okay. Ndakabudza zvigunwe zvangu zvekutsoka nezvekuningira ndakazobudza zviri 1 10 15 20 ndakabudza zvigunwe zvangu 20 zvekumakumbo nezvekumaoko. Minister of Finance akaburitsa video call yake akavhura kamera akaratidza paanga ari. Ndakaratidza my direct location panandiri, ndakaratidza mawindows angu, Minister of Finance akaratidza mawindows ake, and everyone confirmed kuti zvoni handina inini zvigunwe zvangu zvakatsvuka. I'm light in complexion, I'm very light. Handina zvigunwe zvekuti munhu akasvika pamba pangu inini anogona kufonera forensic achi munhu akafa last week. Handinawo zvigunwe zvakadaro, handaufa kudhara. I'm clean, I'm smart. No, wait, king of my streets. Ndakabudza zvigunwe zvangu andika vanhu vakazviona kuti ndakaita sei. The people who know me in real life, they will tell you kuti ndakaita sei in person. And ndakazviburitsa freely, willingly, willy-nilly. Iwo wakatadza kuya nazvo here. Because I can even put my fingers in my toes right now. Zvigunwe zvangu nezvaMinister of Finance zvakasiyana. So there's no ways you say zvoni takatoudza kuti Minister of Finance, can you please type in comment section. Zvigunwe zvangu ndakadzisipira so ndaitapa nemboro here. Miswa yote mugwedu yo. Kana wakuda nezvangu yoga, just wait for me. Mwedzi uno hauperi. I dare you. Kana uchizvitaura ngwambi ndibhejera apaona kuti ndokuita sei. I know who you are, but I'm not ready for now. But I'll be ready month end. I'm only interpreting. Today is not. Handikude ini Temu. Ndakaramba kudhara ino. You are not needed here in English. Yo Temu ndakaramba kudhara ivo. Don't try. Yeah, to be honest, I understand when Trey speaking like this, he's made it to and he said you are not even handsome and beautiful. Wangu, jana kutanza I'm not even handsome. Ndiwe joker yo, une chivini chekutaura zvakadaro. No, it's not. It's not. I never say that. I never say that. Mute yourself. What's wrong with you? Mute yourself. Temu, inini, I don't want problems with you. I just want peace. And this is vanhu zvekudaro nechi. I love you too, Mamilo. And this is kunetsa navanhu. I'm just a peaceful person. Ndozvifatira magaro ndakakula. Zvekuti handizosvika ichinetsa zvemabasa. Please excuse me from that. Pakauda nezvangu yoga. Wait for me. You are no longer a ghost, Shamari. Zvese tatozviona Temu, but we can't just come to nezvinhu for the sake of Nati.
otherwise zvese takutozviziva imbomira andimona tema kuti hanzi if you are smart fine me okay it's fine ndine mavhi 11 it's fine just wait for me usafunga kuti vanhu mapenzi vatori nemavhi 11 vakutoziva ende vanhu vachakukurova remember wagara unochema chibharuma ende ndoda kuti vakumamise muuk imomo ende problem anotya asangane nevanhu makamboona chisangana nevanhu muuk here temwana chikakubatigwa foni ende kune pamwe pandakatombokuti unosangana rara nhingi kurewo akaundi kwako ndopandatoti kana masangana naye mutorerei foni muone kuti akaundi yatemu munoiona here ipapo paya wakangwara paya tatatokurongera aiwa sibling upi sibling ichikwavi chendaiitisana naye uyu sibling yani isaiita makamboona sibling dzichiitana here sibling adziudzani kuti ndatsunza Mira, quick question, Queen Nat. Saka iburundo dzati makatonyenga temu ngoti mungoziya masini chete. Before akutonzi temu. Okay. Before akutemu ighost yake inanda kudanana na temu. Ndakadana neriwa account yake. Okay. Makes sense. Anditongoti danda kutoziva ndichitombomutsiura kana achiti kwai akatombofamba achiti akaunti yangu tine vanhu ndopandakamuti uchakuvadzisa vanhu uri kubhilivha ukurimemba padhiere game reari anati ndopandabhilivha zvawataura pagame Brenda ndakukudzwa kuti temu akangondigifta asiri yemunhu andiri kuti ndiye because I knew kuti mari wanga usina kwazoti game redoro riariya kobhisho 400 akarorwere ndokuda ka sorry ngandurudzi nyaya iri kuitika hamusi kuziva kana vasikuzwisisa ende pano ndropa wako uyu kwakuzonditi congratulation ndakuudza uriwo wega kuti ndiri kuenda kudzidzai ndakakuudza iwewe before vanhu vese kuti ndakatokuudza nyiko pedza process pedza kubhadharwa vachihoro vasati vatomboudzwa ndisati tomboudzwa ndiwa ndakaudza takazovaudza kuma 20 something mari yabhadhago iwewe ukauya natemura ukatiti congratulation kuti iwe kaiwe miswa iwe zvinhu zvandaikuudza nhau dzangu dzeuk waibuditsa wega iwe wotiti kwaita nyoka uko nati kwaita nyoka uchiuya akatanga kuti nditange kumamisa vanhu panhau dzeuk hausiri iwewe uchiuya natemu uchindudza nyaya dzairongwa uko uchirekodha vanhu iwewe temurai uchirekodha haunorekodha vanhu macalls akaitwa paya you didn't record ukachema chidziwa chechibharuma kuseri ndakukurilaina uko Nati, can you please mute for a minute? Nati kuti unozvatipa nyaya dzakutaura mute yourself mhani wejoka pana apaitwe zvechiwaiwai joka zvaunoita zvekupenga mute yourself. What's wrong with you? temi mirandi kudze sei proof isiri kuiswa mirandi munyatsokuudza kuti sei proof isiri kuiswa. Firstly, you know Nati and unotoziya address yake unotoziya zvese. That's why asikuya neproof because you are blackmailing Nati iwewe. Ari kudaka kuti nditi vha aenda padzudzai kuda kuenda padzudzai baba padzudzai zorisesi enda unovaudzwa tari kunditi ndinoitemu enda nezita rako nesene munoripota nyaya